Ni madam boy. Isha, isiyo ngapha. Pana. Pana. Ndakusata baba. Nayo dzakakwanira. Kosande. Sha, iwe, kuja waiti chiraida taxi application cheche ndoshwana papo je. Wakosensenda pa WhatsApp. O Google Play Store. O bandoshandisa iPhone ngene. Upa apps zvinowanikwa futi. Aiwa sipaka. Pamanje pandiri wangu azondurire. Ndokwasaona negotiate pa application iyoyo. Nongodza vana nendinayo. Aiwa wapedza. Watope chapa imomze kundimhupukira haya kutonditsoma zvokutodaro. Hansa ai. Mukasha. Aiwa bokosa bo mendoshora. Musikana mama chiti makamiti kwa roundabout. Roundabout yekutown. Imomza kutotsa zviro zvanzi phone manga imi. Mutotsa zviro mutoinvita privacy yangu imi. Chii chakaitika nemukasha? Mombe ndokusungisa momboziere. Ndokusungisa momboziere. Mukasha ndakakusungwa. Mambuya. Ndiko. Sena nini mimi? Ndoda kuzwa kuti chii chakanyatsoitika. Mune mukadzi asi muri uchika kuti mukadzi onyaka zvigwa anozoita sei? Momzimimika. Momzimimika. Ndoda kuziva kuti chii. Ndokutadzira izvo ndokutaurira. Ndokutadzira imi. Wakura sei? 2 minutes away. Andidi nyaya dzevanhu mwanangu. Samukuniteerera ichi. Hamutanditsomi imi. Right. Thank you. Imi mupenyereni. Imi irider demunhu wani inonzi rider taxi. Buka yenyu kana munhu. Ingereni. Ndoda kuenda budiriro. Demunhu wani inonzi rider buka yenyu. Tiri pakati pano ndodinipo. Saka budiriro kwacho ndosvika sei?